Tumela bakulu, the Nyame Tijan is here. I am back kunge musana ndadzoka zvekare nema updates manyama andinogarandaka kubatira pa channel yenyu chivhiti 1 Kulian TV kwa maswera muri kokoko ndiri kuti muri sei maswera sei kumabasa vari mudzimotikari vari mudzindege vari mudzimba vari kutoona pakasiyana pangava pama laptops pama phone pama TV ndiri kuti aiwa tadzoka tine ma updates zvinhu zviri kuitika kuZimbabwe ma 1 saka regedza titange nekubata zvese zviri kuitika pamweya tichiti akujiwe rinopisa right iko zvine zvinyaya ndiri kunzwa muri yeZimbabwe ndeyekuti zvoni Ziyambi has said that senators will not have a secret ballot when they vote for CAB 3 next week. Apparently they will follow the Bereka Mwana format where those opposed to the bill will sit on a side and those who support it on the other side. They want to see those who will not vote accordingly. Saka mamirira akaita chinhu ichi ndechekuti timu rese riri kuti harifarire bill endai uku, vari kuti tiri kuda bill endai uku. Pane zvakawanda zviripo ipapo ende zvinotanga kundiratidza zvimwe zvinhu zviri panapa. Vamwe vanhu vari kusupporta this whole thing because vari kuti toda kuzoona kuti ndianani vari kuti represent vari kuti mirira saka zviri right because zvino hafura masellouts chinchi guys kuparliament hakuna kana 1 munhu. I repeat hakuna kana 1 kana ndiri kuti hakuna kana 1 ka hasvike 1%. Kunogona kunge kune vanhu kana ma MP 3 chet vari kuopposa chinhu ichocho, kunogona kunge kana ma senator 2 chet vari kuopposa chinhu chese ichocho. Saka zvakafanira kuti hakuna zviriko kuparliament, hakuna chekutarisira ikoko because nyaya inenge yapo futi imwe yakutoti tionere zvinhu zviripo ndekuti kuna vamwe vanhu kuti vanenge vakapuwa mari saka obviously vanhu ava vanenge vachika kuvharwa kuti iwa ningi takakupa mariwo tikatosaenderana pasi wakuzobuda uchita usichade futi chinhu ichi. Saka maybe pane pakudiwa refund. Kune vamwe vakasaina futi nyaya dzavo dzavari sainiswa ipapapa. I will try by all means just that vamwe vanhu vaitaura nyaya dzacho vari on bail, vakabuda on bail, saka nyaya dzacho hazisati dzapera kuti tikwanise kunge tichivadedza. Ndonguva yacho, this is the right time yekuti tinge tichivabvunza nyaya idzodzo dzitange kuta pop up futi titange kutaura nezvadzo. But pari kunzi madhesi aidzingwa ma MP aya vanhu vaizoenda kune mamwe ma MP vachinotaura vachinonyoresa mazita avo ikoko. Handiti kuti ini zvangu ndichaita yese yamaita ndiite se ndiite because handinawo plan, ndichangomirawo nemi ndichatedzera zvese zvichange zvichidiwa ipapo. Ndo zvaita vamwe veruzhinji. So ndiri kuona kuti vanhu vazhinji vari kutaurawo zvakawanda kuti nyaya iri kupiwa ikai inotonetsa because hatidi kuti tinge tichiona kuti zvinge zvichinikirika. Vamwe kuti I'm very concerned by the way you people focus on fighting over the process instead of confronting the illegal bill itself. If they use the very process you are demanding and rig the outcome, what are you going to do then? Ndo imwe nyaya iri kutaurwa nemumwe kuti muri kuningina. But one thing chandinoda kuti ndionesane futi nevanhu vanenge vachitaura zvinhu zvakaita sezvizvi ndekuti guys, this is not easy. People are fighting differently in different ways. Umwe ari kusumuka ari kurwa wakadai so, umwe ari kusumuka ari kurwa wakadai so. Vanhu marwire vanozoita anosiyana. Umwe munhu ari gudhu pakukanda mbama, umwe munhu ari gudhu pakurova mavhiri, umwe ndewe zvibhakera, umwe ndewe matombo chaiwo, mumwe ndewe kutobata mupini mubhadha chaiwo ndewe anotoziva kuti ini ndikabata mubhadha kandi panomhanyiwa. Saka tingazoti iwe wadii kuita munhu wekudai so, vamwe vanokuudza kuti zvese zvatizvikwanise, tiri genga rekutobata mapfuti chaiwo totorova munhu ari kure. Saka marwiro nematactics anosiyana, but zvinobatsira ndezvipi kana chinhu chikadai so chinge chasvika chakuda kuitika. Vemambama nyasai kurodza mambama enyu wonyatsorova mbama zvinikwa yekuti ukarova munhu ka akasadona hauzoti mbama yako haina kusimba. Nditi uchipracticewo zvemambama izvozvo kare kana uri mabhutsu ndizvozvo wopracticewo zvemabhutsu izvozvo ndo skill randinoona rinokwanisa kushanda here. But some people are saying kuti it's victimizing MPs and shouldn't be allowed. Each MP must be allowed to vote in a secret ballot. I heard his speech threatening to recall those who didn't vote yes for the bill. Just pathetic as usual. Avadi kutosekerwa vanhu vakaita seivava vachitaura because hapana, there's no way pekuti unosumuka ubva kuti iwo hauna kuvhota takuda kurikola. Simba rekurikola iri muda kurinhonga kupa naZiyambi because makuda kutemba futi kuti because apa chiri kuitika chekuti vati ari matiri unovhota vari kutemba kuti vane 2/3 majority in parliament. Saka vada kuti every MP ari imomo anenge achivavhotera. But let me tell you this thing, ma MP yenyu munogona kuita greed muchida chinhu ichi kuti because inini ndicharamba ndiri pabasa kandi ndikazorikolewa ndoita sei. But ukatova rikola vatodhakwa vese vatobuda.
ukatova recall nhasi zvinogona kurwadza nhasi iwo kwemakore mashoma iwaya asara iwaya hapasina iripo apo 2028 ndimanje manje andirozvona saka zvinhu zvekuti iwo anokurecall nhasi hapasina 2 years apo iya rake basa rinobva ratopera because automatically kuchipinda umwe president anopinda nevanhu vake hapana saka munenge matowipa all the nonsense dzese dzingada kunge dzichiitika ipapapo but it's just that amuonere munhu unonoka kuonera chinhu icho chichi uri kuona munhu anosvika pakuti ane simba rekudza kuti inini ukatodai so ndotokurikola zvinosvika kupi nditaurirei nekuti munhu wese ichoice yake handiti mawirirana because it's not a must kuti saka zvouri munhu weZaNupf unofanira kugara kutovhotera this bill unofanira kutoramba uri munhu weZaNupf kudaro kuti zvitonyatsomeka sense chaizvo unotoramba kuti handisi kutorida bill iroro ndokuratidza kuti aiwa makunyatsoningina uri a lawmaker urimo because chidhiri chiripo uri MP you are a lawmaker usingori munhu wemhanga usingori gudza mudungwe but it's just that vazhinji vacho havazvi understand izvozvo unozonza shamari zvinonetsa takazviita takazvidai so some people are even saying kuti secret ballots are for cowards. MPs must be transparent and their constituencies must know how they voted on this pivotal vote. Zvinonetsa manje zvekuti ma MP makaward vanozodidi vanhu vavo vanofanira kuzoziva zvino disadvantage vanhu vasiri kunakidzwa nechinhu ichi zvichipa advantage kuna because imagine kuti wakatariswa navo vanhu wakamira kupiwa uri kuramba chi wakamira kuside ripi uda kuramba chicho zvinhu zvinokuti zvinotongonetsa and vamwe ndikuona vari kuti even if they succeed through manipulation it's now clear that normal people in ZANUPF don't like the disastrous path. What do you expect from an unelected guy like Ziyambi? He is not anyone's choice. That's why he is fighting elections for sure. Ziyambi kumushane buzz kudzokera kumusha cheko kana anga asina munda sinzi vatoriwo vari ruling party ngavatomutsvagira wake munda because hapasina kuti ndiani achada kushanda naye unongoshanda naye muchishanda dzechi hapana kutongonzi kumusha saka that's why arono akatonzwa kuti election atoza tikapinda election wacho panotopinda mumwe president obvious achatibvisa zvimapozisiyo zvese vanotosada vatoo jobless wakomana ivava ndo panenge pakutonetsa ende kana une tumwe tumasinzi ndo unenge unatwo zvozvanzi aiwa aibva ipapo futi saka zvinotemesa musoro now umwe wari kuti he doesn't even know the difference between a democracy and dictatorship. He is talking about giving people orders on who to vote for. That's dictatorship. Democracy means freedom to choose, not freedom to be told what to do. Dzinonetsa kanyaya idzi ndakamboiningina nyaya yedemocracy yakambonetsa kaipa ndo pakazobuda nyaya yekunzi waoda kuti dzisa democracy maiti deny muchitiramidza democracy musoro wambuya wako zvinonetsa mana nyaya idzi dzinotemesa musoro Ziyambi ari kutoona kuti ndini pangu pandiperera ende ndotoenda kumusha for sure vanoenda kumusha musambofema kavatya kavakomana wayo kuti anokudza kuti iyo shamariyo zvinondiuta ndinda kana uchingotaura zina nebasa rese hapana zvinoningirikina democracy yakaita sei iyoyo anenge achida kutaura vanhu kuti tikuita zvedemocracy padapa tikuita sei hapana vakomana kumusha nebhazi zvapera votoenda kunorima lese ana mutsvangu anonzi ani mutsvangu ngavanotamba muchongoyo back hapasina zvekuti tingataura kuti anosara achiita chicha anosara achiita anoda kushanda naye ndiani hapana kutongoti kushanda nemunhu asina chaanonzwisisa ime vanhu vese vari kutotraya pona vamwe vakatraya kudzoka futi mugame tikuvaziva zvedu ana Jonathan naJonso hapana zvinozikanwa profesa uchiprofesa zvinhu zvinokanganisa noruvu zvinoomesera upenyu hwavanhu kana uchiprofesa zvinhu zvinoita kuti upenyu hureruke kwete kuprofesa kuprofesa zvekuomesera vanhu hakuna zvakadaro so right uyu ari kutanzi so that you persecute those who don't want your shit bill to hell with ZANUPF and all its enablers ukatoningirina ipapa this is bad news actually and this was hangu kana manga magara malaika this video raenda mberi muonewo kuti ma MP venyu vagara vatoiswa pakona zvinonetsa oziwo uchatolonzi wanodai so wapinda ubva wanoita izvozvo wavhota against the bill because chinoitika chikavhoterwa zviri private umwe munhu anongoti no vanozviziva anozara ne5 votes 5 pese ende zvinonetsa kuti vatange kuti ndiani kunongedzera kuti ningi ndiye atibudisa because zvinozonetsa nchokuti out of vese anenge achiita voter of tip up saka unozoziva kuti 5 acho ndanani vazokwanisa kuvhotera kuti chinhu chiyo chiri bo
andimukuzviona. But nyaya iripo according nezvinhu zviri kubuda kumacourts pari kunzi aiwa ngatipedzerane kana zvakadaro ngatitombotamba tatomboendeserana kureferendum nokuti court inofanira kugara yatopinda chinhu ichi. Koti iri kupa kuti magirikini twayo tuma excuse alright izvo but dai mamamira kadigirikini yambo dai so kuchakati kumukoti motanga mato dai so vanhu havana time patience ndo pasina, but I hope kuti kumacourts kwacho zvinokwanisa kufamba zvakanaka kuti chinhu chiende kureferendum because vanhu vemacourts vataura kuti zvamataura zvitori right zvitori bo, but kana mada izvozvo tuta team rakanoapply court rakataura kuti kana mada izvozvo zviri right pamaonere enyu but let's go for a referendum ndo isiri kudonzwika. Ndo vakomana vacho vakaita sana Ziyambi kuti iye pachake chero akaenda muconstituency ipi chero akadaita councillor chero chairman chaiyo anonoshaya kana vanhu vanomuvhotera because hapana vanhu kuti avashandike navo unoshanda naye uchishanda naye chirudzi chaunzi unoshanda naye unotozviona kuti uyu munhu agara nechikwata chake kwaanotambira saka hapana matambiro aunoita naye. Ndo nyaya iri panapa muri yeZimbabwe nangoti ndingopfura nayo nyaya yekuti inenge ichitemesa vanhu vakawanda musoro even kwatunoita toenda itoitaura kudai so BP inenge yakatoshuta chaizvo inenge iri ku50 something yakashuta zvemashutiro aya but ndinobva ndangoshandisa mukana uno wekuzivisa maZimbabweans ese zvavo vari munyika yeSouth Africa inei vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana mastudy permits. Ndiri kuti chiko mazuva ano zvaanyore zvaaeasy. Pane company inonzi Education Research iyo inotungamirirwa nana Mukoma Owen. Ndiri kuti munhu wese mwana wese ngaaregister company muSouth Africa muno, mwana wese ngaavhure ngaawane FNB business account nguva yacho ichiripo, mukana wacho uchiri wakavhurika kudai so. Saka kana uchida kuti uitirwe zvinhu izvi namba ndidzo dziri kubuda pa screen vana Mukoma Owen vari nationwide. Kana uchiti ndonaona kuti dzinenge dziri kutaka kunetsa kutora zviri easy kuna vanhu vari ngachiona pa big screens because namba dzinongotora uri kwauri ikoko, but uchiona pa small screen advisor ndingangokudza ndeye kuti unogona kurowa screenshot rako wobva wanyatsotora namba idzo zvakanaka handiti uchinyora pasi wotaura navo vari nationwide vanokuitira uri kwauri ikoko ivo vari kwavari ikoko haunide kutravela kuenda kunotsvaga maoffices avo ari papi. That's why tati namba idzo zinoreva kuti vari nationwide. Ukarara pa 10 company registration pfacha FNB business account pfacha zvinhu zvese zvatoitwa iwo chako unenge uchingoita zvinhu zvacho mazuva ano technology zvinoitwa uri pa10 kumba kwako. Saka usatye kuregister company, usatye kuvhura FNB business account chero kana kune vari kunze kuSouth Africa zvinoita futi munokwanisa kuuya moitirwa zvinhu izvi zvezvi as long as kana kuno munhu wangu ngoti ndinokwanisa kutumira zvinhu zvangu zvinokwanisa kuti ndikwanise kuitirwawo nezvinhu zvangu zvendatumira zvakanaka. Kana uchikwanisa kuti zvikwanise kunge zvichiinda chinonzi entry stamp chidindo chinodiwa papassport yako kuti chinge chinoratidza kuti ukapinda munyika ndo zvikakosha izvozvo zviri very important kuti ukwanise kunge uchiqualify for all these things. So please, no work permit, no problem. Education research is the solution as long as une passport zvinhu zvako zvinobva zvotanga kuti kufambira ipapo.